Tinoda kukugamuchirai mese mauya kuzoteerera chikoro chesabata chevhiki rino. Tinoenderera mberi nedingindira redu guru rinoti making friends for God kana kuti kuitira mari shamwari. Chidzidzo chedu chevhiki rino chino musoro unoti iwo sharing the story of Jesus kuchirungu kana kuti kugovana nyaya yaJesu kana takutaura nechishona. Vadare vari panapa tina Elder Mureva, kozoita Mairadzire, inini ndinonzi Gogo Jaricha. Saka tinoda kutenda nokuteerera kwatichange tiinako. Panguva ino tichapinda panguva yokunamata tichitungamirirwa naElder Mureva. Ngatiinamatei. Baba vedu vamusoro denga, toda kutendai nemumwe mukana zvakare wamatipa kuti tidzidze nezveukuru hwenyu. Chaiwo nesu tinenge tichidzidza lesson yanhasi, mutitungamirire mukudzidza kwatichaita, zvese zvatichadzidza Baba zvinoita kuti tikuzive zviri nani nekusvikira pedyo pedyo nemi. Ivai nemunhu wese anenge achiteerera lesson iyoyi nevese vachakontributa mukati mechidzidzo ichochi ichi. Toda kutendai musa kuna Jesu Kristu. Amen. Amen. Musoro wedu wenyaya tautaura kuti unonziwo sharing the story of Jesus kana kuti kugovana, kukoverana nyaya yaJesu. Chemusoro chedu tinochiwana chichibva pana 1 John chapter 5 verse ya 13. Uchitaura uchiti iwo neshona ndakakunyorerai zvinhu izvi kuti mugoziva kuti muno upenyu usingaperi iyemi munotenda kuzita romwanakomana waMwari. Ndiwo musoro wedu wechidzidzo. Saka panapa tiri kuona kuti John ari kutaura kuvanhu vaari kunyorera ava kuti vanofanira kuti vazive kuti kuno upenyu usingaperi muna Jesu. Saka nhau yokutevera Jesu haizati ichingova nhau yokuvaraidzana, asi ino upenyu usingaperi kuna ivavo vanenge vachitenda kuna Jesu Kristu. Saka inyaya yakanaka zvino kuti tigoverane nevamwe, nokuti kana kuna Jesu kuno upenyu usingaperi munhu wese anotohuda. Saka ina handingati kana ndaanahwo ndohuchengetedza hwawo hwangu, asi ndinofanira kuti ndibude ndichiita sei ndichindogoverana nevamwe tose tigova noupenyu usingaperi uhwo. Tikapinda mukati menyaya yedu iyoyi tinonatsokunzwisisa kuti iko mukati moupenyu hwomunhu kune zvizhinji vanhu zvavanogona kuti vadzidze kubva kumunhu. Dzimwe nguva munhu anogona kupa nhoroondo kungotaura pamusoro pezvimwe zvaanenge achiziva, asi chinonyanya kubata mukati moupenyu hwomunhu isimba riri mukati meshanduko yava mumunhu kuburikidza nenyaya yaJesu iyi. Saka shanduko inenge yamunhu inoparidza kudarika kuti munhu angosvika achitaura kana kuverenga Bhaibheri. Tizvataita kuverenga chomusoro ichi tobva tatanga kuta nezvaizvozvo, tinogona kuti kwakavadzana tikakakavadzana, asi shanduko inenge yakutaridzwa namararamire anenge achiitwa nemunhu uyu yakasimba zvakadaro kuti kana munhu achinge akundotaura pamusoro pezvakaitwa naJesu mukati muupenyu hwake, vazhinji vanozvibatisisa, vazhinji voshuvira kuti vadini vatevere nyaya iyi. Saka neimwe nzira tiri kuti isu kana tasvika panyaya yokupupura kupupura chaikoiko, kugovana nevamwe zvatakaitirwa munhu zvaakaitirwa naJesu mukati mokurarama kwake. I think chimwe chikuru chiri kuburitswa pachidzidzo chedu chekuti sho mukati mekudzidza kwatinoita kana patiri chiwitnesa navanhu, kazhinji vanhu vanoda kutirina nharo pamusoro pemadoctrines, pamusoro pematheological concept, kuti unyatsonzwisisa kuti Bhaibheri vhesi rawaverenga iri unyatsorinzwisisa here. Tinokwanisa kutirina nharo zokwanisa kusopedza kana gore tichinetsana, but chinhu chisinganyanyonetsa pakuwitnesa kutaura your personal experience with Christ. Personal experience na Christ akuna munhu akwanisa kuargiwa nayo, but iyi experience inoita kuti kana uchinge waitsanangura zvakanaka munhu akwanisa kunyatsoona apa zvoshuwa pakabata upenyu pakabata ruoko rwaMwari.
saka chimwe chinoparidza zvikuru chinokwanisa kutibatsira kuti tiwitnesse zvikuru our personal experience kana our life changing experience takaita naKristu. So zvakureva kuti manje kana uri muKristu manje unofanira kuone ma life changing experiences na Christ. Kana usina ma life changing experiences achonawo zvinokwanisa kuti netsiwo zvakare kuparidza paridza Kristu. Yeah, for sure. Nokuti to not ukaita that experience with Christ. Then your character is even changed. And then uchitaura your life experience with Christ, even your character again. Irikutoita say, irikutobuditsa whatever Christ has done for you. Saka zvinofambirana zvaurikutaura even neyo character. Vanhu vanenge vakutoona zvichireflecta Christ in you. Watowatsamba yakanyorwa. Saka neimwe nzira tiri kuti isu patinenge tichibuda chinda kunogoverana shoko raMwari haisati iri nyaya yekusvika tichitsutsuridzana kuti isusu tinotenda pane zvakati imimi zvamuri kutenda kwamuri zviri wrong. Aiwa, Kristu ngaaonekwe mandiri namararamiro angu. Kana mararamiro angu achinjwa naKristu anotoita somushana. Maona kuti kana mushana ukabuda panze pazuva pamushana apapo wanga wakapfeka jesi, kana mushana wako natso kurowa zvakanaka unongobvisa jesi wega, hani kuzonaka haumanikidzi zvinongoita zvega, hani mazvonaka. Saka ndo zvazvinofanira kuita kana tinge tabuda tinda kunopupura shoko raMwari. Kristu ngaaonekwe mumararamiro angu, zvaakandiitira nezvandinoziva pamusoro pake. Ndo zvinoita kuti upenyu hwevatinotaura navo hugokwanisa kuchinja. Zvadaro toda kuti tizive kuti isu iyo nyaya chaiyoyo dinginira redu rokutaura rokugoverana iri riri muna Jesu. Saka Jesu ndiye hwaro hwokugoverana kwese kwatingada kuti tiite mukati meshoko raMwari. Saka kana pota kubuda tiri mumapoka aya takambodzira vhiki yapera, nyaya huru muzongoza wayo uri panani? Uri pana Jesu. Kana Jesu akashayikwa mukati mezvatinenge taakupupura nyaya yacho, haichakwanisi kutitungamirira kuti tiwane ruponeso. Saka muchaona kuti iko tiri pakupupura apa, muKristu wega wega kana kuti munhu wega wega unapo paakasangana napo naJesu akatoshandura upenyu hwake. Unapo muKristu wega wega anapo paakasangana napo naJesu zvakaita kuti achidzirwa mukati menyaya iyi, apinde mukati menyaya yekutiko neniwo ndinofanira kuti ndipinde ndigonogoverana navamwe. Umwe noumwe unotevera Jesu kana kuti wakadzidza nezvaJesu unotova napo paakasangana napo naJesu. Tichazvibata kumberi kwatinenge tichienderera hedu mberi tichinatsokudzidza pamusoro penyaya iyi. Asi iko zvino izvi kana tikaenda pana vaEfeso chapter 2 verse ya 1 kusvikira kuna 10 inonatsokuti zvimiro zvatakanga tiinazvo apo takanga tisataziva Jesu. Zvakanaka kuti timbosvikapo timbopaverenga pana vaEfeso chapter 2 verse ya 1 kusvikira kuna 10. Zvinotibatsira kuti tinatsonzwisa kuti iko zvimiro zvataive nazvo Jesu tisati tamuziva zvakaita sei. Ndichaverenga hangu panapa neishona panotaura pachitiko wakakururamisai imi makanga makafa nokudarika kwenyu nezvivi zvenyu. Saka kuda kuti kana munhu asati agamuchira Kristu anenge achirarama ari mukati mezvivi. Kana munhu achirarama ari mukati mezvivi unotofanira kunzi munhu wakafa, hani kuzona. Saka Kristu manje kunonzi wakazouya kuti atiruramise. Isu takanga tiri vokudarika, takatofa tiri mukati mezvivi zvedu. Izvo zvamaifamba mukati mazvo kare, netsika dzenyika ino, nenzira dzomuchinda wesimba redenga, dzomweya unobata zvino muvana vokusateerera. Saka panapa chaona kuti uyu unonzi uyu muchinda wesimba redenga, muchinda wesimba remhepo rezviri mumhepo, kana kuti muchinda wenyika ino unova ndiye yani? Ndiye dhiabhorosi. Saka dhiabhorosi uripo kuti nyengera kuti tirarame tiri mukati mezvivi. Izvo tataurirwa kuti kana munhu uchinge uri mukati mezvivi uri munhu wakaita sei? Uri munhu wakatofa. Saka Kristu
wakatozouya kuti atimutse kubva mukufa kwedu uku muzvivi zvatakanga tiinazvo nokuda kwadhiabhurosi. Saka muchaona kuti tikaverenga vhesi 1 to 3 inodudzira izvozvo. Kana tozobva pana vhesi ya4 kusvikira kuna 10 yakutitsanangurira zvakazoitika kwatiri apo takanga takuziva Jesu. Saka panobva pati ipo pana vhesi ya4 zvino Mwari une nyasha zhinji zhinji nokuda kworudo rwake rukuru rwaakatida narwo kunyange takanga takafa mukudarika kwedu wakatiraramisa pamwe chete naKristu makaponeswa nenyasha. Anozviona ka? Saka Mwari nokuda kworudo rwake kwakutotimutsa kubva kurufu rwezvivi kuti isusu tirarame pamwe chete nani nani pamwe chete naKristu. Saka kana takudzidza karekta yeKristu manje tinoona kuti ikarekta yechinayi maeradzire yakazara nei? Yakazara nerudo. Anozviona. Saka kana munhu aine rudo munhu anongoda kuita zvinhu zvakanaka nguva dzose. Anozviona. Munhu anoda kuita zvakanaka nguva dzose. Ndiwo mukana watakapiwa isu nani na Mwari wedu kubudikidza naKristu kuti timutsiwe kubva kurufu rwechinyi rwezvivi. 6 yotiyo akatimutsa pamwe chete naye akatigarisa kudenga pamwe chete naye muna Kristu Jesu. Anokuzvona zvinhu zvinokosha zvakadaro kuti Kristu ari mwanakomana waMwari totenderwa isusu kuti tirarame tiri pamwe chete naye kutigarisa mudenga tiri pamwe chete nani naKristu. Saka inyaya yakanaka iyo kuti tinofanira kunge tichigoverana naye kuna vamwe vanhu. Saka kuti nenguva idzo dzinouya aratidze foma huru yenyasha dzake pakunyoro hwake kwatiri muna Kristu Jesu. Nokuti makaponeswa nenyasha nokutenda izvo zvisingabvi kwamuri asi chipo chaMwari. Anozviona. Hazvibvi pamabasa kuti kurege kuva nomunhu unozvikudza nokuti tiri basa rake takasikwa kuti muna Kristu Jesu tiite mabasa akanaka akagadzirwa kare naMwari kuti tifambe maari. Saka ndiyo nyaya yakanaka iyi yaKristu Jesu yatinofanira kufamba tichidini tichigovana pamwe chete nani navamwe. Apa parikubuda imwe nyaya zvakare kuti zvona God changes situations. We were meant kuti tinge tichifa because of sin. We're dead in trespasses, but because of His mercies, because of His love, takapiwa this gift of life. Takukwanisa kugara pamwe chete nani naJesu. Chokwadi. Apa mpoint yandichikisa pagogo ndiri kuti zvo muri kuti mimi munhu anokwanisanga achitofamba akatosvinura achitodya sadza asi akafa. Kristu achitomuona achivanoti uyu munhu akadini akafa. Saka chakudiwa manje chekuti avo vakagamuchira Kristu manje vakwanise kuratidzawo uyo asati aziva Kristu autoonekwa sechitunha kakare kuti muchi afana kudini afana kurarama kuti munani muna Kristu. So zvamatora maratidza kuti Jesu ari kuchinja a life situation from death to life. Saka Jesu apa manje akazotipawo isisu mukana kuti tikwanise chinge chiplayer part chiplayer role mukati mekumutsa vakafa vari kufamba. Akati idai munowitnessa kuti vati vakafa vamukewo vararame usingaizvi kunge imimi. Saka Kristu atotipawo basa rokuti tinge tichiita mukuraramisa vakadini vakafa. Zvino pane nyaya yakanaka kwazvo inotiyo ndingati mubvunzo unopiwa nomunyororidzidzo chedu unoti what does this text tell us about in Ephesians 2 verse 10 inoti nokuti tiri basa rake rakasikwa kuti muna Kristu Jesu tiite mabasa akanaka akagadzirwa kare naMwari kuti tifambe maari. Saka mubvunzo watinawo manje watinofanira kugona kuti tipindure kana kuti utibatsire mukati mokudzidza kwedu, what does this text tell us about how central good works are to the Christian faith? How do we understand this idea in the context of salvation by faith without the deeds of the law? Saka panapa pane nyaya yekukakavadzana kuti vamwe vanoti tinongopona nechi namabasa pasina kutenda. Anongozviona kana. Saka panapa zvinotibatsira tingabatsirikana sei kunatso kuti tinzwise nyaya iyi yamabasa pamwe chete nokutenda mairadziri.
tikatangira pavhesi ya9 yabva yatotaura kuti not of works lest any man should boast kuti hatiponeswi nechinyi nemabasa nokuti mwe anogona kuzotanga kubhosta kuti aiwa ini ndinobvisa tithe ndinoenda kuchechi mazuva ose ndinonamata mumba mangu nemhuri yangu aiwa hanzi izvi hazvisi zvechinyi izvi hazvisi zvemabasa tikaenda kuna Romans 3 verse 28 inobva yatiyo we reckon therefore that a man is justified by faith apart from the works of law. Saka chinotiponesa isusu asi mabasa asi kutenda muna Kristu. Saka even patinoona my life changing experiences tichazoona kumberi kuti hatisi kutaura nemasacrifices atakaitira isusu Kristu patinoona zvatakaitirwa naKristu zvatati upenyu hwedu hudini hushanduke. Mwapesa kuti ndakapa Kristu imba indakapa Kristu zvakati hazvo zvitorwa haso my life changing experience atiri kutaura my life changing experience zvinhu zvatakaitirwa naKristu isusu vacho. Tinotenda hedu tichada kuti titarise the transformative power of personal testimony kuti simba iro rinoshandura munhu chaizvo zvinombofamba sei elder. Tikatarisa muna New Testament tinosangana navamwe vakomana vanozviti vainzi naJesu ndakatova style kuti sons of thunder. Tinoona pana Mark 3 verse 17 John naJames hanzi we called the sons of what? Of thunder. Chainzi vainzi sons of thunder chachiri china imaranzire sei Jesu akavati these are the sons of thunder. Ndangoti vanhu vanga vane hasha vanga vasingadi kunonokerwa nekusova situation voga vachizviitirawo. Saka vanhu vanga vane hasha vanga vane ukasha vanzi nerimwe remazuva vakati vachipfuura nemuSamaria vakwayira vaina Jesu vosvika pokurara vapinda pana vanzi aiwa imi muri maJudha imimi hamungarari pano pamba pemasamaria vaenda pane mwe mukanzi aiwa muri maJudha imimi hamungarari pano pemasamaria pakavatoshivawo pokurara zvikanzi John naJames vakabvaenda kuna Kristu vakati nai Kristu hamudi tipei mvumo tidini tikomande moto ubve kudenga upise vanhu the men of violence vatofunga kuti kungosova situation ka zvinoda violence but Kristu anobvatira izvi hazvo zvatodini zvatofanira kuita izvi hanzi anova rebuke obva Jesu bvati aiwa akatashiwa pokurara ngatibude ngatidini ngatiendei zvedu. So zvatadza the contrast between Jesu naJames naJohn panguva iyi kuti James naJohn ka vanhu vanofunga kuti ma-problems anosovwa neviolence ma-problems anosovwa nekudini nekupisa vanhu kana kukurova vanhu but Kristu kuti chinhu chinosovha the transforming power ilove ndo inotransforma vanhu. Saka panapa tiri kuona James naJohn vafunga kuti vatowana solution yokuda kufikisa vanhu nenyaya yekushandisa violence no varamba kuti pamba kugara saka ngativapise nemoto zvidini zvipere. But the transformative power of Christ manje runova rudo rwaKristu runovachinja from being sons of thunder to being people of love. Mukazoona John akunyora tsamba dzake manje haacharatidzi kuti munhu angane ukasha kwangava nawo wewe. Tikaita for example tikaenda pana 1 John 5 verse 1 to 5 whosoever believeth that Jesus is the Christ is begotten of God, and whosoever loveth him that loveth him also that he is begotten to him. Hereby we know that we love the children of God when we love God and do his commandments. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. Nyaya todangotira pana parongwa naJohn patona John manje ndiye munhu akutenga kuchena nezvinhu zverudo kuti we love God. If we love God we need to follow his commandments. Uhasha hwadini hwabva nemakei paiva transformative power yabva kuna Kristu. Saka kana pana chinhu chinochinja munhu rudo rwaKristu. Kune vazhinji vanofunga kuti aida handidiwi handitese, but if they experience the love of Christ ukapa upenyu hwako kuna Kristu ukaexperience the love of Christ izvozvo zvinochinja upenyu hwemunhu. Tikafamba futi mberi tinoona futi vanhu vakawanda. Tinoona futi Paul achiri kunzi Saul achipersecute vana vamwe as an example
even Maria Magdalena tinomuona futi kuti the love of Christ it actually what transforms people from Maria Magdalena changa chiri chifeve upedza tozva one of the most powerful witnesses of Christ noda kuti akaradzwa rudo nani naKristu mukaona example yanzi vanhu vaitomutiza po kunochera mvura anzi aitoenda kwa zuva rakwira aizi kuti vanhu vanodini vanondiseka vanhu vandifariri but when she had an encounter with Christ things changed even kuno witnessa kuna kumunetsa akubva pachimhaiti uyamuone chi murume nemake because papaita a transformative love yaKristu tikaenda kumberi futi tinonosika tinoona nemukomana anonzi Region munhu anga akazara nemadhimoni mukaverenga kuna Matthew inobva kuratidza kuti varume vanga vari vaviri but kuna Mark inozobuda ichitange murume anga ari mumwe chete anonzi Region but varume vanzi vanga vane madhimoni vanga vaine hasha zvokuti even vakasungwa necheni vaidini vaidambura ende mukaona manje ndo varume vekutanga vanonzi naJesu go ye therefore they were the first missionaries the first missionaries were not his disciples or those people closer to him but they were these people they vangwa nemadhimoni the made men yes. Saka was saying kuti God's love kana yakuita flow from our lives manje zvichienda kune vamwe takungoita rudo rwamwari rwakungoflowa ruchienda kune vamwe takukwanisa kuparidza shoko kune vamwe vanhu vachita sei vachizowanawo rudo irworo rwaKristu ndafarira ine last part yanzi zvoni hanzi tinenge tava a blessing to those who are around us tikaona kuti these demonics varume vaviri ava kana kuti murume mumwe chetewo vanga vaiterrorize vanhu vaitoshushikana navo but after that transforming power yaJesu yasangana navo vangakwanisa kutoenda kune vanhu vakutoita sei vakutoparidza shoko raMwari saka even us all let's try to be my-Christians ari a blessing to in surrounding area medu izvete tiri ma-conduits of love nekuti vanhu pane vamwe vanhu vanotoshuwa rudo tichingoshuwa love raKristu kuburikidza nema-characters edu toda kutenda zvikanzi panapa Jesu akaita drive out ma-tormenting demons angari mukati menyama dzavo mukati memiviri yavo and they were tormenting them night and day and iwo madhimoni acho nofuti anzi akatokonfesawo kuna Kristu anotozivawo Kristu kuti nhai mwana kono mwaya kuzotiparadzira nguva isati yadini isati yakwana but the most important thing chaicho chatinoona ndechekuti Jesu akabvisa izvo zvainetsa varume vaviri ava vakasara vakwana saka even in our lives kana pane zvinotinetsa zvinotishungurudza if we invite this man called Jesus he can transform our lives sematransformation akaita upenyu hwaRegion so kana paRegion anazoti kuna Kristu inda kutoenda nemi ndauda kutoenda nemi andichagarika panapa ndibandibvisa madhimoni ndamunhu kwaye ndada kutoendawo nemi but Kristu anoti dzokera kupi kune vakwako unovaparidzira but sokufunga kwenyuma angane dhikuri raizere Region pamwe hapana dhikuri raitomboziva hapana dzimungu hapana kana vese because munhu anga ane madhimoni and anzi anga ane thousands of demons so dzimungu hapana kana vese raiziva hapana kana madoctrines aiziva but Jesu anomuti inda unodini inda unoparidza aiparidza shanza his personal experience personal encounter naKristu zvaingotora kwandekungoti look at me and people say but we ndiri Gion ngao but look at him chichaitika ungota it's because of Christ and then the people what marveled vanakatoshamisika nazvo saka that life changing experience could preach more than any other words can preach but the life changing experience yakaitwa naRegion yakaparidza zvikuru alright toenda testifying with assurance norurimi rwedu kupupura tine chivimbo unoziva kuti handina if kana tichiziva kuti inini I'm going to be saved unopupura zvakasimba unenge uchinyatsoganza uchiziva kuti aiwa tine we are going to be to have eternal life through Jesus so asi kana tisina a personal relationship naMwari kana tisina
a personal assurance yesalvation kuna Jesu hatikwanisi kuzopupura to someone else kuti kune ruponeso ndakambodaiwo Jesu akandichinja. Saka we need first to have a personal relationship nani na Kristu, then taita that relationship tokwanisa manje kupupura kune vamwe kuti vakwanise kudawo uyu Jesu Kristu uyu. It's a way yekuita sei yokutotengesa Jesu kuti vamwe vange vachikwanisa kumutenga. Saka neimwe nzira mairadzire muri kuti imi panyaya yedu yokupupura iyi tiri kupupurira kuti vanhu vaponeswe. Muna Jesu muno ruponeso. Washandura upenyu hwangu zvandanga ndiri zviya zvazuro zvapfuura. Saka kana zvapfuura ndava munhu waponeseka. Saka kana ine ndaponeseka ndinodawo nehama yangu kuti iponeseke. Saka ndo chinamba chikuru chatiri kubudira nenyaya iyi yokuti vanhu ngavazive kuti Jesu anoita sei naye anoponesa. Muna Jesu mune chii? Muno ruponeso. 1 John 5:12 inobva yati he who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. Saka mini kana tisina Jesu mukati medu hatina upenyu. Upenyu hupi tikurarama pano pasi asi upenyu tisina upenyu chi usingaperi. Saka kuti tive tine upenyu usingaperi excuse me tofanira kuve na Jesu mukati mechinyi mukati mehana dzedu. I think pane imwe mubvunzo kwasa kuvunzwa kunzi saka inini gokwambotaura kuti munhu wese afanira kunge ane that life changing experience. Kana wakangobuka paupenyu hwako kuna Jesu unofanira kunge une life changing experience. But sometimes we look at our life and think but inini ndepapi pandine life changing experience andakaita na Kristu. But sometimes it cannot be something that is dramatic. Kuna mwanenge zvinhu zviri dramatic. Wakaita vanga wakaita sana Paul na so sana region. But wo mukati moupenyu unokwanisa kuti but inini pandamborarama ndandikamuka kunyipa kandaita so. Kana language yangu chocho yanga isi language yemwana waMwari. Ndaituka ndaidini. But with Christ in you achifamba na Kristu we find that kind of language munguva inochinja. That kind of thinking munguva inodini inochinja. Wakufunga mostly about zvinhu zvinodiwa na Kristu. Wakutaura language iya isiri yekutuka isiri yekunyomba vamwe isiri yekudini. But you are seeing that your life is being transformed. Though it is not as dramatic as zvakaitwa yaLegion or as zvakaitwa yaSaul. But kune zvimwe zvinhu zvanongoshandisa matrix that these things. Saka tinoona kuti pane mama Kristu anobva ati inini handikwanisi kuponeseka. I'm not good enough to be saved because anenge achitarisa akatarisa kuti Jesu ona kuti apa handikuita sei handikwanisi kuponeseka. Saka asi Jesu anoti kuna Isaiah 45:22 look to me and be saved. Tarisai kwandiri mukwanisa kuita sei muponeseke. Saka arikutodedza nyika yese and all you ends of the earth for I am God and there is no other. Saka Jesu arikutotikoka kuti tarisai kwandiri kuti mukwanisa kuwana ruponeso. Saka chikuru chino chatofanira kuita manje munhu anofanira kuve nekutenda then to accept Jesu as our personal savior. If we have that personal relationship na Jesu manje rudo rwake rakugara mukati mehana dzedu, the Holy Spirit yakugara mukati medu and then takukwanisa kuchiwana the eternal life. And then with Tawena that experience, once we experience the grace of God in our lives and also the salvation of Jesus Christ, let's not lose it. Ngatiyo chirambe tine kutenda ikoko pakara Jesu auye kechipiri kuzotitora. Amen. Tichiendera mberi futi nedzidzo chedu tikasvika pana Galatians 2:20 koko tiverengere Galatians 2:20. Ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete na Kristu. Handichiri ine ndinorarama. Asi Kristu unorarama mandiri. Kurarama uku kwandinorarama nako munyama zvino ndinorarama nokutenda kuri mumwanakomana waMwari wakandida akazvipa nokuda kwangu. Hanzi mwanakomana waMwari akadini wakandida akazvipa nokuda kwangu. This is the sacrifice yakaitwa nani na Kristu. Ende pana pamusoro nyedu musoro tezero kuti something worth testifying about.
saka chinhu chega chinofungwa chine chakakosha chatofanira kunge tichipupura pamusoro pacho rudo rwaKristu nekufa kwake kwakata pamuchinjikwa achifira isusu. Zvimwe zvese kazhinji kacho vanhu tinozoda kunyanya kutestify about ourselves kuti munondoone reni ndindakavaka chechi pashachi yaya ndakadhonita zvakati ndozvawakaita, but panapa chinhu chiri worth testifying about is not what you did, but it's what Christ did for us. Mukana pane imwe vhesi isanotora tanzi kana roko rwako rworudyi rwapa ruboshwa rufanira kunge ruchiziziva, hatifaniri kuzviridzira mabhosvo. Kachita witnessing, we are witnessing about Christ, not about what? Ourselves. Of course, patinotendeuka pepe Christ vane zvimwe zvinhu zvavanotarisa kuti sacrifice kana kuti tidini tisiye. Kana ndaimbomwa doro pane ndatambirawo Kristu anotarisa kuti izvo hauchadini hauchaiti. Handi kana taimbodya nguruve nembeva nezvimwe zvisingadangwa tisadya, pate tatendeuka tava maKristu tinofanira kusiya zvisingadini zvisingadyiwe todya zvinodini zvinodyiwa. Zvinokwanisa kunge zvichirwadza zvimwe zvacho, ndozati kana kuregedza fodya kunodini kunorwadza vanoputa, but Kristu anoda tidini tizviregedze. But the most important thing kuti Christ haafa akatikumbira kuti tiregedze zvinhu zvakatinakira. Chinhu chese chinozina Kristu regedza chakatidini chakatishatira, doro rakatishatira, kufuta fodya kwakatishatira, kudya zvakazi Mwari tisadya kwakadini kwakatishatira. Saka kuregedza kuita zvese izvi wongu isacrifice, but I see your sacrifice is worth testifying of. The sacrifice that is worth testifying of is the love of Christ. We should focus on Christ. Ndanatsokubafarira panotaurwa nomunyori patera chitiko tiri panhau iyoyi yokuti tigone kupupura pane zvatakaitirwa naJesu. Iye Jesu pachake anotaura pana Luke chapter 9 verse 23 achiti kana munhu achida kuti anditevere unofanira kuti azvirambe wotakura muchinjikwa wake zuva rimwe nerimwe obva adini obva anditevera. Saka uchaona kuti kuzviramba manje kuzviramba kureva kuti upenyu huya hwekare hwanga huchiraramika mandiri ndo hwandofanira kuti ndirambe ndochitora upenyu hutsva sezvataurwa naPauro panapa asi ndakarohwerwa pamuchinjikwa pamwe chete nani naKristu wakanga atosiya zvekare akurarama Kristu izvo zvakanga akatarisira kuti aita sei kuti ararame. Saka ndizvo zvakatarisirwa kunyange nesu nhasi kana tichikwanisa kuti tichizoda kuva vapupuri venyaya yaJesu tinofanira kutanga tazviramba. Kuzviramba ndokusiya mabasa akashata, kufa pamuchinjikwa kutora kuti kutoparadzana nechitema zvachose. Kana tadaro tobva tadini tatevera Kristu ndokuzova zvitapupu zvakaringana. Saka nyaya yamutaura gogoi zvinhu zvokuti zvatofanira kunge tichisacrifice kana tichizviramba ndizvoka kuti tikwanise kurarama muna Kristu. But panapo panzi kuti powerful testimonies that have a life-changing impact on others focus on what Christ has done for us, not what we have given up for him. They center on his sacrifice, not on our so-called sacrifices. For Christ never asked us to give up anything that is in our best interest. Saka chikuru chiri pano chokuti pane zvezvatataita tatakura muchinjikwa wedu taregedza zvezvataregedza. The most important thing is to testify about what Christ has done for us. Saka our testimony should always be based on what Christ has done for us, nothing else. You can ever focus on what we have done for Christ. Isa mabasa pamberi apa chisa bosa tinopotswa nekudini nekutenda kuti nemashi nemabasa iwongu mabasa anoratidza kutenda kwedu but chinotiponesa kudini faith kutenda muna Kristu, right? Zvikanzi tambozvitora kuti we might not have a tremendous crowd, a dramatic conversion yakaitika zvakaitwa nakizviri dramatic like zvotaona pana region kazotaona pana Paul, but there are things that have happened in your life that you can also say, no, this is the transformation power of what? Of Christ. What Christ has done for you. That's what we need to
to always be talking about. It's not about going to church. Vamopana vantu going to church, but vasina kutransforma upenyu hwavo. Saka kuenda kuchurch hakusono kudini kuno kutransform. Chino kutransforma rudo runani rwaKristu. Saka pakupendera nyaya yedu iyi tichaona kuti iko zvabuda mukati mechidzidzo zvedu ndezvokuti nyaya huru pamusoro pekupupura yakasendama pakuchinjiwa pakushanduka kwobupenyu kuburikidza nani kuburikidza naJesu. Kushandurwa kwobupenyu kuburikidza nezvatinenge kuburikidza nani naJesu. Rudo rwaJesu ngaruraramike matiri. Kana rwararama matiri runobva rwatekeshera ruchinokomborera kuna avo vese vanenge vakaita sei vakatikomberedza. Kana tadaro tagona kupa uchapupu hwaJesu nokuti upenyu hwedu hwashanduka tagona kuzova chikomborero kuna vanhu vatinenge takagarisana navo. Asi dingindirazve guru riri pakuti Kristu vanoda kuti tive vanhu vanozvisarudzira avabanikidzi. Saka sarudzo yedu ndo inozotisunda kuti tigokwanisa kuva noupenyu hunoshandurwa naKristu tozova chikomborero kuna vamwe vese vatinenge tichigara navo. Amen. Tinamatire tivare chidzidzo yatinamate Mwari Baba tokutendai nenyasha nengoni dzamatipa zita renyu ngarikudzwe sekuti rakafanira. Tokutendai nelesson yatanga tinayo tibatsirei kuti tinge tiri maconduits of life, tingave mablessings mukati macommunities atiri kugara, vanhu vari mablessing kumabasa kwedu mudzimba medu. Ivaiwo nesu muchitikombora tichikwanisa kupupura zita renyu muburikidza nekurarama kwatetiita. Muzita raJesu Kristu tinonamata nekutendai. Amen. Amen. Nguva yekunamata moyo unopava touya kuna Jesu ponesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu orapa wakandeta vakanaka kuvayo mukunamata tinokomborerwa orapa wakandeta zvakanaka kuvayo nguva yekunamata tenzi osedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake orapa wakandeta zvakanaka kuvayo mukunamata tinokomborerwa orapa wakandeta zvakanaka kuvayo nguva yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi andobatsira nemoyo wekunzira obvisa zvinetso orapa wakandeta zvakanaka kuvayo mukunamata tinokomborerwa orapa wakandeta zvakanaka kuvayo panguva yemunamato inomusimbira zvikomborero
zvakanaka kuvayo.